Kune mascriptures, scripture inonakidza yakanzi varume dai vakadzi venyu. Daiti kutambisa mapeji ka zvinonyorerwei ari wako. Unofanira kuita nyore ka because nde wako. Haufanira kutoudzwa kunzi mude. Unofanira kumuda nokuti nde wako. But ukaona zvatonyorwa hazvisi nyore. Bene varume muri kundinzwa. Kuda wako hazvisi nyore. Chitori nyore kuda umumwe. Unoziva. Saka ukaona patonyorwa ndichidai venyu. Kutoda wako kunamata. Andikuita zviri mushoko raMwari kunamata. Saka kutoda wako kunamata. Saka ukaona subject inenge yakatooma why because akangoita wako hadike. My prayer and your prayer this week, beginning of this week, musi weMonday nhasi, munamato wako newangu ndewokuti Mwari, give me the grace to endure. Give me the ability to wait. Right season, right time for your purpose in my life to manifest. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Baba ndaramba kungova free and useless. Ndaakudasa Joseph paanobuda unosimudzirwa. Right time, right place, right position for God's glory. So munamato wako nemunamato wangu mdikani mangwanani ndewokuti Mwari, kana iri mwaka iri nguva yekurangarirwa kwangu, ngazviitike in the right season. Nekuda kwekuti unoziva here kuti kune vanhu vakakufarira, vakakugamuchira, vakakubvisa panzvimbo, paizouya vanhu vanga vasingangokufarira chete, but vaigona kukusimudzira nekuchinja upenyu hwako. There are times yekuti attack inoya muupenyu hwako inouya through love. The devil will orchestrate people who come into your life and see you there. Pane nguva yekuti wakaipa akada kukurwisa, unorangarirwa wrong season. Wobviswa panzvimbo pawaifanirwa kurangarirwa right season, wosimudzirwa. In other words, rikanishandise mazwi ari a bit trick or strange. Nenda kuti ngwarira kudiwa nemunhu asiri. Kureva kuti kudiwa kuriko ende hakuna asingade kudiwa, but kudiwa nemunhu asiriye iwe watongodiwa kunokubvisa panzvimbo yekuzodiwa nemunhu kwaye. Kune vanhu vekuti they are too spiritual but vanoleka motivation, vanoreka inspiration. Ndaimbotaura nemumwe aizvo hanzi fundisi namatire ndakurega Ford kana no it's fine baba but sati ndakunamatirai makanamatiro rekuti mutange unotanga nedecision unogona kuchidhika futi nedecision wakatanga wega. Yes. But mbondera dzeo vhesi inoramba zve40 ngati ye40 haidi scripture baba ukaverenga chikontena chemogo chinokuudza nokukwadza padenja ipapa munhu anenge achitoda vhesi baba vhesi inoramba denja chakatondirwa ndokuuraya hazardous dangerous vanhu mwana achitoda kavhesi kacho kuti vhesi ikashaika anoswera kudenja. So you see kuti the challenge yatinayo now in the body of Christ ndeyekuti tine vanhu vekuti havadi kumbozvireleta vachita sekunge vari kubva nevanhu kuti takabva uko. Ini nemudzimai she knows me better. Tatiri kunyika kunoitwa zvese. Pandakaita step into the streets ndakatomboya neengo yetestimony yangu. Pano ndaitombonya kuti vana vangu ndimona mukuru akatororwa. Ndaitoti kuti musikana wangu akazvinzwa anoti kudii but Mwari vaingotsimbira mande tell these guys why because nandiri ikoko ivo vachiri ikoko kunobvika. Ndaitoenda kuzvifeo tinorara ikoko. Ende uriko unenge uri munhu hazvina kuti munhu anoenda kwake akaipa anenge ane mweya wakaipa iye haana kuipa. Why because chiri mari ndo chine power. Tiripo taitombogaya kuti andiri kutamba haite kana uchiita zvinhu izvozvera time yaunozodiscover kuti zvinhu hazvina kunaka izvi wada kubuda mazviri unomboita a good mind but a good mind haisi greater than an evil attack. Paul, under the guidance of the Holy Spirit, he was writing letters to churches. No letter was written this way, that this church is wrong, come to this one. He was correcting them in their church. You are still waiting.
What serious? Some people are very serious That is not church. about church. If If you get a boyfriend from another church, you that's what you wait you won't come to but church. it I right, but church here too They much. will say it's okay at the church that they attend. Then you are so good at this kind of. Let me help you girls. You are already standing with the right guy, Watumira nemukomana chaivo. but your problem is church. Asinakudzikwa in church. And you are still praying for God to give you the right one. Kuna vati kuti Mwari vakupe chaivo. Don't be a Samaritan woman. Usaite sungadzosama. They've been beaten by snakes. There were snakes all over. Vairumwa nenyoka. And they said to Moses, Ndobva vati kuna Mozisi, tell your God udza Mwari wako to take these snakes away. kuti abvise nyoka idzi kwatiri. Moses prayed unto the Lord. Mozisi ndokunamata kuna And Mwari. the Lord said to Moses, Mwari vakati kuna Mozisi, make another fiery serpent gadzira imwe nyoka inotyisa and put it on a rod. woiisa padanda. I want to show you the answers of God. Ndoda kutaridzai mhinduro They dzaMwari. were crying out Vaichema for God to take away the snakes. kuti Mwari vabvise nyoka. And God said, Mwari ndobva vati make another one. gadzira imwe. So sometimes Imwe dzenguva it does not make sense. hazviitiki sense, But God knows what He's doing. asi Mwari vanoziva zvavari kuita. And the Bible went on to say, Bhaibheri rinoti those who went on to look at the snake that was on the rod, vaitarisa nyoka yaiva padanda they survived. vaiponeswa. So you can also survive Unogona newawo kurarama without the snakes being chased away. pasina nyoka dzadzingwa. So He's got a lot of ways to make things work. Pane nzira dzakawanda dzaanoshandisa, But you are busy crying against the snakes. asi iwe uri kuchema nokuda kwenyoka. And you are losing focus on what God wants you to do. Vakutorasikirwa nefokasi pana Mwari. So a lot of us Vazhinji vedu who have been answered already. takatopindurwa nechekare, But because we are not mature in the spirit, asi nokuti hatisati takura pamweya we don't understand how God answers. hatinzwisisi mapinduriro aMwari. I